Hello guys. Hi people. Nauya nayo panapa ndiye amwe German. Ndichakuisira video yacho namunyatso kuona moga kuti boy here German now. Ndisandapinda munyaya kandi ndoti kana wanga usati wasubscriber. Hapana chekumirira guys. Kwa zvandoya nazvo panapa ka. Mufane kuseka. My latest zvacho ndazvodakidza saka subscribe and click the notification bell kuitira padauya nezvinyowana hamudarikirwi. Pana German wandauya nawo hanzi follow instruction. Ivo vakabva vanyatsokufollowa nemo but vaifollowa zvisizvo painstruction yavaiverenga mai. Vaitofollowa aitoenda nekwavo zvavo. Hanzi kunzwa kwakanaka but zvinoda kunzwisisa. Sachakisira ka video mona moga mugotaura vega kuti boy here German now. Hanzi kuudza mwana upedzisira pachishona ndo zvavanotaura. Hanzi kuudza mwana upedzisira. Sadakisira ka video ako muone ka video yako. Apply flour in the whole body. Oh! Apply flour in the whole body. Like yeah, what's next? Apply flour in the whole body. And then viunkakedite. Tadzoka guys, ndokaba zvodera moga. Hanzi apply flour in the whole body. Pari kurohwa chicken. Munhu akutoapply mubhodhi make kuzvidira flour. Yeah guys, sandakuda kusiyirai futi kamwe ka video kandi komwe artist kunywana wekuzimudhanza. Zimudhanza inobura. Inobura vakomana. Hanzi boya buru. Saka ndisati ndaisa video yake guys, ndoti kana wanga usati wasubscribe aka, please subscribe and click a notification bell kuitira padauya nezvinyowane musadarikirwa. Sada kusiya muchiona video yani boya buru. Hanzi kuiswa mungotaurawo maonero enyu mega. Wotaura kumacomments uko. Thank you guys. Ona video ya boya buru. Thank God ndadiscover. Hey, kuti ava vanhukadzi vave vamaititi nangu mambokadzi chi chavanongoda kuiswa. Hey, ukamuisa papro unenge watopedza masportsball. Hey, chavanongoda kuiswa. Hey, ukamuisa papro unenge watopedza masportsball. Sandbigizwa. Alright. Ukamuisa makuseni womuisa maskati. Maneri womuisa futi pa status ipapo wapedza watomedza status. Imi mutitenga pizza isi kuno kuti chivaisa kangane katetekana zimitsa chatoziva vanongoda kuiswa. Boss ukamuisa papro unenge